Tinokuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV zita ndinoitwa Kundai Chitate. Sekuziva kwenyu seSly Media TV tinokupai zvirongwa zvinopisa mumastreets zvinenge zvichiitika kunharaunda dzakasiyana siyana. Nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeShamva kuMlit Farm uko kune mhuri iri kusangana nemashiripiti asati akamboonekwa. Vari kungomuka pamba mumba muchibvira. Sekuona kwenyu windo riri kumashure kwangu rakatoputika mushure mekunge imba yatanga kubvira vana vakarara imomo zvinova izvo zvakakuvadza vana vakamuka vakatsva makumbo midziyo yakaparara mushure mekunge moto uyu watanga kubvira. Regai titaure navo tinzwe kuti chii chiri kumbokonzera kuti moto uyu unge uchitanga kubvira. Vandakagara navo panapa ndimai Chomusora vanovaiwa amai vepamba pari kungobvira moto zvisina tsarukano. Regai tivanzwe vachitsanangura. Mama, tinokugamuchirai paSly Media TV. Ndiri pano ndinoitwa mai Chomusora. Saka ndiri pano kutsanangura nhau yemoto iri kuitika pamusha pangu. Ndingangoti nhau yemoto iyi yakatanga kurotwa nemuroora. Achitsanangura iye achiti mama ndarota pano pamba pabvira moto. Ndichimubvunza kuti moto uyu wabva kupi? Akati ndina kuona kuti watangira papi. Saka moto wakabvira mudining pakaputika controller yaiisa moto kubhatiri. Taishandisa masolar panel pamusoro pemba. Saka bhatiri riye raputika, moto wakabva wabata wabvira kusofa ranga riri padhuze ipapo. Sofa riye rabatira, vanhu vakamhanya vakandibatsira kudzima moto uyu. Indakazenge ndoshedzwa nokuti ndandiri kugadheni. Ndakauyawo ndichimhanya zveshuwa ndakaona sofa raburitswa mumba, raiswa panze, moto wadzimwa. Zveshuwa moto wakabvuma kudzimika. Ndokubva tabika chikafu chemanheru. Moto uyu wakatanga kubvira kuma4. Tabika chikafu chemanheru tadya tapedza tarara. Tadisconnecta zvese masola tabvisa padenga. Taisa uko bhatiri riye tabvisa zvese, tambo tadimbura. Moto uyu wakazoenderera mberi wakubvira mumba memuroora, muspare maanorara. Wakabvira mumbatya dzake. Mbatya dzake idzi dzakaita kunge pane munhu asarudza. Ndobva adzisa apa. Asi mumbatya dzanga dzakasangana nedzatete vake nedzemurume wake. Dzake dzakabvira nemurume wake 1. Dzimwe dzadzina kubvira. Akabva ati mama moto watanga muno. Ndamhanya zvakare ndapinda muye ndikati kochi. Zvikanzi wangotanga wega. Ndobva ndangoburitsa mbatya dziye ndobva ndadzima moto. Ndadzima moto ndakamubvunza kuti manga muine mechisi here nhai muroora? Zvikanzi aiwa handina kushandisa mechisi. Zveshuwa ndakapinda ndakadzokera mumba muye ndokuona tochi yakatovheneka. Ndichimubvunza akati ndangopatika kuti ndiyamwise mwana ndopa ndaona moto uchibvira. Ndadzima mbatya dziye. Ndokuchiti zvino muchararika here mambobvira futi masofa? Saka pa moto hatichaziva kwauri kubva. Ndokubuda mumba muye. Zvikanzi regai tinorara kumba kwakomana uko ndine vazukuru vakomana vandinawo. Ndobva wangopikisana natete wacho svika vati regai tirare mukicheni. Vapinda mukicheni kurara. Dzanga vakapinda kurara imomo kuma 11. Kuma past 12. Muroora uya akatanga futi kuti moto amai. Mukicheni natete wake. Izuva rimwe chete here mama? Aiwa ranga rarimwewo zuva. Aiwa izuva rimwe chete. Izuva rimwe chete. Kuma past 12 wabvira futi kake chitatu ako. Ndokubva anga aina atete vake vari mukicheni vakarara. Ndobva angoti amai moto uye watanga. Ndobva ndabuda futi mumba mangu ndichimhanya. Ndokuvaona vapanze asi moto wangu wakutobvira mumagumbeza. Tete vake ane 14 years, musikana ari form 3. Akatsva gumbo.
iye akangonamurwa negumbeza pamupimbira apa. Ndokubva ndadzimura futi moto uye ndakakwidza kumusoro kune muzukuru wangu maurukira ndikanopiwa mazai 2. Ndobva ndavakwiza mazai aye. Hapana kuzorarika, yangu dzangova nyaya. Hauya akuchemawo negumbo. Takubvunzana nemuroora chimbori chiko chakuitika pamusha panapa. Iye achingoti ameno mama. Ndikatomuyeuchidza ndikati handiti makaurota moto uyu, muchiti mama ndarota moto. Zvikanzi zveshuwa mama ndakatourota. Ndikati zvino nhasi moto uye ndiwouka, hatichaziva pauri kubva. Zveshuwa kunze kwakachena. Handina kwandakaenda. Ndakamuka kuseni ikoko ndiri pamba. Ndobva ndazongofungawo ndikati regai ndiende kumuprofita ari padhuze. Zveshuwa ndakafamba ndikaenda nemuroora uyu musikana ane gumbo tete wake uyu akasara. Ndobva ndaenda naye muroora uye kumuprofita ari pedyo. Tichisvikawo ikoko muprofita ndichimutsanangurira akabva ati nyaya iye yazokukurirai. Ndikati zveshuwa handichazvigona zvaazvemoto izvi. Zvikanzi tiri kuda vabereki vemuroora pano nemurume wangu inini. Ndozvandakaudzwa nemuprofita zvikanzi nyaya haichada imimi. Zveshuwawo murume wangu ndakamufonera ndikati ndozviri kuno maakudiwa. Nyaya yemoto haisinomira zvakanaka. Saka murume wangu akangopindura akati handisisina kana mari. Ndakabva ikoko manje zvino zvindapererwa. Handisisina kana mari. Ndakukumbirawo kuti muprofita angondikumbirirawo kuti chiga ichochi ngachingoita sei chingokamuka, ndinogona kuuya zvangu kana mangwana ndikawana mari. Zveshuwa muprofita akati regai ndingoita munamato, asi nyaya iyi ndiri kuona iri hombe. Muroora ndakumubvunza kuti saka imimi baba venyu tinovabata sei. Zvikanzi baba havagare nefoni, baba vanongodhakwa. Handifunge kuti tingavabate izvozvi pamwe tikafonera mama. Ndikati zvino izvi zvanzi zviri kuda vabereki wenyu, amai mutorwa futi kapa. Handimaona kuti ini ndabviswawo munyaya. Zvinoda vekudzinza renyu. Zvikanzi chifonerai ana tete. Ndobva ndafonera ana tete vacho. Tete vacho takavazivisa kuti kunoku kuri kubvira moto, zvinhu zviri kungosha, hatisi kuziva kuti moto uri kubva papi. Saka imimi takungokukumbiraiwo kuno kuti musvike pane kwamuri kudiwa. Tete vayo vakangoti alright, ndichazokufonerai. Havana kuzombofona kubva ipapo. Zveshuwawo zuva iroro takangodzokawo. Ndokubva tangoswera tiri pano pamba, handina kubuda. Moto uya hauna kubvira. Mangwana acho kuseni kuma9 ndakabudawo ndichienda kugadheni. Nguva diki zvakare ndateverwa kugadheni koko ndakushedzerwa naamai maurukira kuti mbuya moto uye watanga. Wabvira futi waabatira mamwe masofa anga asara mumba yaya. Anga ari kuseri kwedhoo nekuhwindoku. Zveshuwa moto wakabvira. Masofa 2 akabatira zvakare. Hwindo rikaputika. Izvozvi kutaura kunoku hapasisina kana magirazi pahwindo ipapo. Vanhu vabva vauya zvekarewo munharaunda vakandibatsira kudzima moto uyu. Wadzimwa moto yemasofa aya ndobva aburitswa panze. Ndopandakati aiwa venharaunda chindibatsirai kuburitsa midziyo yese panze. Handichaziva kuti moto uyu uri kutangira papi. Ndoda kunyatsoona kana uchizobvira zviri panze ndinyatsoona kuti uri kumbotanga sei. Zveshuwa vanhu vakandibatsira kuburitsa midziyo yese mumba. Zvinhu zvese zvaapanze. Vanhu vachangodzokera mudzimba dzavo dzanga dzakuma11 dzakuenda kuma12. Vanhu vachingosvika mudzimba dzavo nguva diki moto uyo wabatira pachisuwi pakicheni. Wapamusoro pemba. Vanhu vadzoka zvakare moto kwakundibatsira zvakare kudzima moto uye. Saka ndochiitiko chiri kuitika pamusha pangu. Moto uri kungotanga usina aubatidza. Saka handizivi kuti chii chiri kuitika. Ndo mararamire atandichiita pamashure ipapa nenhau yemoto. Alright mama, ndikudzorerei kumashure zvishoma. Muri kuti mimi moto wakabvira ka3 muzuva rimwe chete. Ndizvozvo. Mudzimba dzakasiyana. Hapana kana gasi kana machisi kana kenduro yanga yakabaka here musiwo? Aiwa hapana. Alright.
Aiwa ipapo hapana, ndaitotyawo, ndakazongozvifunga ndakutoti ko zvinodai panga paine gasi, chokwadi musha wese taiparara. Laki rokuti handina kufirisawo gasi rangu mwedzi uno, ndaingoti handina mari zvekutoti kutokurukura kudai kurarama kuinyasha dzaMwari. Dai gasi ranga riine moto, nemoto waingobaka pese pese, zvimwe waitobva wanongonanga pagasi ipapo musha wese taiparara, zvongonzi igasi. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari tavakuziva kuti moto uyu aiwa ndewemashiripiti, moto uri kubvira uyu. Saka mushure maizvozvo hama dzakauya, vehukama vakauya, pakauya tete nevamwewo vaprofita, tikarara tichiimba zveshuwa takanamata. Moto uyu hauna kuzobvira. Saka maprofita yakangoya achitsanangura zvimwe chete izvozvo kuti aiwa, imimi chimboseparetai, Muroora kwake imimiwo kwenyu, timboona kuti zvinofamba sei. Zveshuwa ndokubva tete vati regai ndimbotakurawo Muroora ndiendewo naye kweduku. Vamutakura vachiti kune maprofitawo yakawanda, tombonobatsirwa tuone kuti zviri kudei. Muroora asati atakurwa, ari pano pamba akatanga kuchema achishungurudzika kuti muri kundimanikidza henyu kuenda ikoko, handisi kuda kuenda, ndichazonokunyara uku kumba kwemukwasha. Takumubvunzisisa kuti ko chiko, zvikanzi ndandisingade hangu kutaura nguva yese yamamuchinditi ndiende. Ndarota usiku huchigure, chatotungamira kare kwatete ikoko kunotungidza moto. Tese tikakahadzika nazvo kuti zviri kumborevei. Saka sevanhuwo taingoti munhu aende kunobatsirwa. Zveshuwawo akarongedza mabhegi ake akatakurwa natete akaenda. Vasvika kumba kwatete vakangonorara hope kamwe chete usiku ihwo. Mangwana acho kuseni kuchichena, imba yatete yakabva yabatira futi moto, kicheni yabvira moto. Iye ndiye akashedzera zvakare kuti imba yakubvira. Vanhu vachibva vauya vachimhanya kuya kuzodzimura moto. Zveshuwawo chakaitawo chipatapata kudzima moto uye vakwatete. Ndopatakazoti aiwa, tete munhu uyu ngaachibva ipapo, imimi zvanga achiti iye ada kuenda kumba kwawo, isusu tichiti handei chete unoshandirwa, unobatsirwa. Chimutakurai muende naye kumusha kwawo. Zveshuwa tete vakarongedza mabhegi nguva iyoyo, vachibva vatobuda vachizosangana nababa pano acho Musora Mushamva, vachienda naye kumusha kwawo. Asi vakasvikira kuna tete vacho vari kukarara, ndokwavakaenda naye vachinomusiya Muroora ikoko. Alright, saka tsanangudzo muchifamba kumaprofita vakatsanangura kuti chii chiri kuitika, dambudziko riri kubva papi? Tichifamba kumaprofita hatina kufamba pamuprofita mumwe chete. Ndingangoti Muroora uyu takagara naye aingorwara. Inini ndakanonoka kuzvidiscover kuti Muroora ane mhepo, nokuti anga akazvitakura. Ndaingoti kuzvitakura sese rake hariite, nokuti aingochinja urwere anytime. Akamboti dzungu, omboti ndiri kusvotwa mudumbu, omboti ndiri kuzarirwa, omboti mabayo, omboti musoro. Zvirwere zvake zvaingosiyana siyana. Akazvitakura kudaro, airutsa ropa. Tichibva taenda naye kusikani achinotariswa kuti chii chiri kumboitika. Zveshuwa kusikani kuya vakati hapana patiri kuona pakaungana ropa zvekuti tingati munhu angarutse ropa. Dzokerai henyu kumba mumbonofamba. Tichifamba naye mumaprofita, mataiudzwawo zvaingonzi ndezvekumusha kwake, ari kudiwa kumusha kwawo munhu uyu. Saka aidonha kubva kuseni kusvika kumanheru, haana chaaikwanisa kuita. Paaingoti ipapo ndine dzungu, aibva atodonha, haaidya, haanwe mvura, haayamwise mwana, haana chaanokwanisa kuita. Anga ari munhu wekutotakura. Kana tikawana bhara tomuisa mubhara, topusha bhara toenda kumuprofita. Dzimwe nguva zhinji taimutakura nengoro, totobopa ngoro, ndonokumbira muzukuru wangu ari pamusoro apo maurukira, tomutakura nengoro. Taitoita kutembedzana kuisa mungoro
toenda kumweya mutsvene kunobatsirwa. Asi chishamiso chaitika tiri kumweya mutsvene ikoko, aisvika kurwisana nemuprofita kurwisana naye kuita zvibhagera chaizvo, kutorwisana chaiko kwakasimba zvekuti muprofita akatosimba aiwa anorohwa. Ndo chishamiso chaitika. Asi kuno kutabva takaita munhu wokutembedzana. Ndo zvaiitika pamuroora uyu. Aingorwara zvisinganzwisisike. Nguva zhinji yake yanga iri yekungorarama ari murwere, zvokuti takatora nguva refu tichishupika naye, tichingoti pamwe kuzvitakura kwaakaita, asi achizosununguka muroora. Haana kuita 2 weeks, ndingangoti 1 week akabva atanga futi kuti dzungu, nekubva atodonha. Mhepo yaibata paari yaitaura kuti ngaadzoke kumusha. Ndo matsananguriro aya zvaitwa kuti ngaauye kumusha, haarorwe, ngaadzoke kumusha. Alright mama, ndichiri kudzorerai kumashure zvishoma. Muroora achitanga kupinda mumusha, akanga ari munhu akaita sei? Hamuna here zvamaiona zvakazongotanga here zvekurwara kana kuti akatouya ari munhu airwara? Muroora achipinda mumusha haana kuratidza kuti munhu airwara, akanga ari munhu akasununguka. Handinawo kuziva kuti ane dambudziko rinomunetsa. Achisvika mumusha zveshuwa takamutambira zvakanaka muroora. Mangwana acho ndakati regai ndiuraye mbudzi ndichifarirawo muroora kuti asvika mumusha ndiwanewo muriwo wokudya pamwe chete nevamwe. Tisati tapedza kubika muriwo mbudzi iyoyo, dzimwe mbudzi dzakabva dzarumwa nenyuchi ndokubva dzafa mbudzi 4. Mushure mokufa kwembudzi idzi dzarumwa nenyuchi. Mira ndikubatei murumomo. Mbudzi dzakafa musi wamaitoda kumuurayira mbudzi iyoyo? Ndatouraya imwe 1 ndichiti tiwane muriwo. Tisati tatodya muriwo wacho, dzimwe dzacho ndokubva dzatorumwa nenyuchi 4 mbudzi. Dzabva dzatofa, dzimwe dzacho 2 dzakazoraramawo nokurutsa. Ipapo ndakazoudzwawo nemumwe waakaenda naye kunoita uroora, achiti muri kuzviziva here kuti muroora wenyu akadonha? Ndikati handina kuzviziva, haana kundiudza. Zvikanzi akadonha muroora wenyu vachiita uroora kwabamudiki vari kumhiri uko vanoitwa Mbisha. Hanzi akadonha muroora uyu. Hanzi akadonha ne? Akabvunzwa kuti chii, abva angoti handisi kuziva kuti chii. Asi iye auya kunoko haana kunditsanangurira. Ipapo anga akatizira muroora uyu achisvika mumusha anga ine pamiri pe2 months. Ina haana kundiudzawo kuti ndakazvitakura, handina kuzviziva. Saka akazongoti pa1 week rechi2 pakabva pabva pamiri paye zvisina kunzwisisika futi kuti chii. Zvakaoma. Saka kuzotanga kutsva kwemba zvakatanga kumashure uko here kana kuti zvazoitika mai manje chete? Zvekutanga kutsva kwemba zvazoitika ipapa pamhanje mushure mekunge isusu taitenderedzwa tichiti taakuda kuuya kuzobvisa pfuma kumuroora uku. Vabereki vacho vakasepareta, amai vari kwavo, baba vari kwavo, vakarambana. Saka vakatanga kutizivisa kuti hatisi kuwirirana nokuti amai ava amai vemuroora hanzvadzi dzakewo dziri kuti tisu takarera ana sekuru ava vari kuti huyai mubvisire pfuma ikoko. Isusuwo ndokuona kuti zvino baba variko vapenyu, hazviite pachivanhu kurarama kwatinoita. Munozotaurirana isusu taita sei tabvako, izvo zvekwenyu zvatingazvipindire. Saka vakatanga kukweshana vachinetsana, vabva vatimisa kuti musauye nepfuma. Zveshuwa hatina kuenda nepfuma, takamirira mhinduro kuti tichaudzwa kunzi chiuyai. Pavakazoti chiuyai, vakanga vaya vachinja, baba vaye vanzvengwa, baba chaivo vemuroora vanzvengwa. Varonga ava ndaamai vakuti chiuyai nepfuma kuna baba
vari bamudiki veimwewo imba. Ndobva tapiwa nhamba dzavo dzefoni, takuvafonera zveshuwa takuda kuendesa pfuma. Vabva vati huyai nepfuma, musachiregai kuya kubvisa mari, tiri kuda mombe chete zvatinoita kuchechi kwedu. Zveshuwa mari yendobva tatena, ndobva tatenga mombe. Takuchiti tichienda nemombe, ndopakazoita siriyasi yekurwara kwemuroora, achingodonha achidii. Takubvunzisisa kuti saka tofamba sei kuti tiuye. Ndopatakazopiwa futi nhamba dzababa chaivo, vaiva bamudiki vaye vatsvetwa futi parutivi. Tapiwa nhamba dzababa kuti tiende nepfuma, takufonerana navo baba vaye kusvikirana isusuwo pataiti takuda kuchienda ndobva vatimisa futi zvikanzi imbomirai tiri kunetsana. Ndobva tamira. Saka tamira kudaro, Muroora paidonha paye, mhepo iye yakabva yachinja, yakuita zvekudhimanda pfuma ye kuti ndakakuti huyai nepfuma, muri kunonokerei. Mhepo iye yaitaura panani? Pane Muroora. Muroora ndiye aitotaura? Ndiye aitaura, abatwa nemhepo ye yachinja zvakare, yakuti ndina ambuya, yakutifosa kuti huyai nepfuma chete, huyai nepfuma. Isusu tichiti handiti ndimakatinonosa here, makatichinjira mutoo. Zvikanzi aiwa hazvisiri izvo, pfuma yemwana wangu ida kupambiwa. Ndozvayaitaura futi mhepo yechiti ndina ambuya. Kusvikirana tazoti isusu taendawo kumweya. Kumweya ndokubva zvanzi imi muendai nepfuma, muone kuti kuseri kwamuchabvisa pfuma chichi chaitika. Zveshuwawo tokubva tarwisa pfuma iye taenda nayo. Mushure mekudhimandiwa, yakudhimandiwa nemhepo iye manje ichiti ndine ambuya, pfuma yaenda. Ndobva yanotambirwa kumusha kwababa vake chaiko. Vabva ikoko vakangoti vachibvisa pfuma ye vachipedza, zvikanzi chitotakura ichi Muroora wenyu. Muroora ndobva auya mumusha, akangogara 1 week tabva kubvisa pfuma, haana kudonha. Ndopakabva patanga zvemoto izvi, tabva kunobvisa pfuma kwe1 week. Kumusha kwavo kwamurehwa ndokwatakabvisira pfuma. Tingangoti mumusha, but musha wanga wadongo nokuti baba vacho havana mukadzi pari zvino. Kubva kusepareta kwavakaita naamai veMuroora, havana kuroora, vanongogara zvisinganzwisisi kuti vanogara papi chaipo. Saka takangosvika unobvisa pfuma pasango, pasina musha, pakatovakwa chimusasa. Alright, saka takatarisa nyaya iyi, hamufunge here kuti zvichida kubvisa pfuma kwamakaita muri pasango kunogona kunge kuriko kuri kukonzera kuti mashiripiti aya azoitika kuMuroora? Ipapo ndingangofunga kudaro, nokuti zvaiitika zvacho zvakawanda paMuroora uyu, zvokuti ndikazvitsanangura iye zvimwe zvacho zvaaizotiudzawo futi abva ikoko zvinotorema, zvokuti unotadza kuzvinzwisisa, nokuti aiti wachisakura pasango ipapo kuti vakuwasha vazowana pekusvikira. Vaiti wakaona kamba iyi yanga ine gwekwe kumashure uku, gwekwe iroro ranga rakakura. Saka ana bamudiki vacho varipo vamwanzi vaishandisa bhemba, vachibhemba huswa, ndovakabva vabvisa gwekwe riye, bva variputisa, nzi rakabuda ropa rakawandisa. Hamba iye ndobva yatsigwa nemumwe mumusoro achitotamba nayo, achiita zvokunge munhu akadhakwa. Saka mushure maizvozvo, mangwana yacho, munhu uye anga akatsiga hamba uye mumusoro akazomuka achipenga. Vachibva vazoenda futi kumweya mutsvene, vachinobvunza vari kumusha kwavo ikoko, hanzi ndobva watonzi hamusi kuona here kuti mukutoita dambe nerufu. Munhu iyeyo ngaatoya ndimushandira, hanzi ndobva atoenda zveshuwa, bva ashandirwa nemuprofita, ndobva atobengenuka zvekupenga zviye, ndobva zvapera. Mushure mekunge vasvika mumusha imomo, vakasvikira mumusha mababa mukuru, mukoma wababa wake, vakabata pfumo, vakati muri kundinanga huroi, ndinoda kuuraya munhu pano. Zvanzi vakatenderera nepfumo riye pachivanze, kusvika vakaridzimikira pakati pechivanze pfumo riya. Musi wokutanga
vazoenda kechipiri atakurwa naana atete vake achibva kuno Muroora achirwara, ndobva vabata futi demo vakati ndoda kuuraya munhu bamukuru vaye, vakatendera futi nedemo pachivanze vakaridzika futi pavakambodzika pfumo pakati pechivanze paye. Saka ndo zvimwewo zvaiitikawo ikoko achititsanangurira Muroora. Muroora uyu ane mucheche, vari ikoko vaikwirawo makomo vachienda vachinonamatirwa vachirara mugomo, saka zvaitongoitikawo zvakawanda. Iko zvinova ndakagara nawo pano ndibaba Chemusora vanova ivo muridzi wepamba patere nhasi pari kuitika mashiripiti ekuti imba iri kungobvira zvisina tsarukano, zvinhu zvichingotsva vasingazivi kuti moto vari kubva kupereka. Tichaure nababa tinzwe kuti vari kumbogarisana sei neMuroora uye chii chiri kumboitika pamusha wavo. Baba tinokugamuchirai paSly Media. Ini ndichaita muchidimbu zvizhinji zvataurwa naamai panapa. Nyaya iripo nyaya yekuti Muroora achipinda mumusha makapinda maevents akasiyana siyana, asi kutongoti sevanhu vanga vari pamusha taishinga tichiti zvinopera. Chokutanga akatizira kuHarare, ndandiriko, tikamuita welcome Muroora zvakanaka, kusvika tashedza amai vakauya kuHarare vakauya vakatora Muroora akauya kuno. Chechipiri Muroora auya kuno, nyaya yenyuchi dzakaruma mbudzi dzataurwa, kusvika mbudzi dzafa 4 panapa, yechi5 ndiyo yakazourayiwa. Tichitirawo zvirango Muroora, mbudzi dzafa done. Tabva ipapo pano event futi yakaitika yekuti pano huku dzakafa panapa. Muroora aiti akaenda kuHarare panonyarara. Patinoti su Muroora endesa chikafu kumusha, paanongoya kunoku panoita incident. Saka paakauya the very day, the second day, mudanga makafa huku dzinokwana kuita 37. Handi mazvona, mabrera tinochengeta huku dzafa 37 dzidzi takangoti zvaita zvinowanika. Mushure maizvo Muroora akazvitakura akabva pamiri. Akaita 1 week panapa achirwara, ndikazobva kuHarare ndichidriver kuenda kupi kuShamva, kusvika agadzirwa kuchipatara kuye Muroora akaita zvakanaka. Imwe event yatakasangana nayo panyaya ipi iyoyo yokubva pamiri. Azobva ipapo ndakauya futi kunoku ndikamuona Muroora ari kunoku. Ndichisvikapo Muroora achitsva, akatanga kutsva iye poto ayaibika so amiti yakaita zvekuita sei. Ndibva yamupisa ruoko. Yamupisa ruoko poto ndibva ndangoti ini ndakabva ndatanga kutaura amai avo ndikati uyu munhu ane nyaya uyu. Ndakutanga kudhauta boss my events aitika panapa aichinja. Abva ipapo Muroora akazotanga program yekuwa. Muroora ini ndakanga ndasuggesta kuti Muroora anofanira kugara nemurume wake kuHarare nekuti afana havana adiki. Ndobva vagara, but dambudziko ranga ririko nderekuti Muroora taiti pasvondo anowa kaviri. Saka zvanga zvakudisturba kumabasa kuti nhasi wakumbira mangwana wakumbira. Takapedzera tati isusu nokuti aita akawa kuseni anomuka manheru. Ende haamuke kana asina kushandirwa, azvaibuda. Saka kana ashandirwa paiwo todzokera futi. Ende the other point ndeyekuti takataka kuita madisadvantage yekuti kuHarare isi hatina motikari. Motikari dzaitakura Muroora kuenda kuvaprofiti dzanga dziri dzekuhaya. Saka hiring yaida $15-20. $15-20. Ndipo tanatsona kuti alosi yatiri kuita kana kuti program yedu iri kutiremera haisi kubuda. Ndipo tati tichienda kumusha Muroora. Nemukomana taranga tikati tichienda kupi? Kumusha. Isusu tochiafoda kuti kana kwaita problem amai vasiri kuenda kubasa vanopota vachikuatenda kupi? Ikoko. Saka Muroora akauya kunoku. Haana kusiya program yekuwa ipi. Zvokutoti vanhu venharaunda vatozoziva nyaya iyi mai manje. Ndikakutaura tiko zvozvo tine gore ne3 months neprogram yeMuroora yakatiremera panapa. Ende tanga tichiafoda kuti semusha uno chipostori tichiafoda kuti tichagona kupedza nyaya ipi iyoyi. But disadvantage yataita ndeyekuti Muroora akadonha tikaita problem vekumusha kwavo tikavafonera, unofonera munhu 1 vese 15 kana 20 havatodzima mafoni. Hapana uchabata kusvika mapedza program ipi iyoyo. Right. Muroora achidonha panapa achienda achishandirwa mumaprofiti, mhepo yaibuda paMuroora yange iri kumusha kwake. Zvakazoita kuti Muroora panapa akadonha panapa. Adonha akaswera the whole day. Ndikazohaya motikari nini yandakaenda nayo kumusha kwavo. Takahaya mota for the first time. Handiti ndizvo. Tasvika kuye takapinda mumusha, but mhepo iyi yakabva kuno isingagoni kutaura. Pesa apa indakasangana nawo pamusiwa ndichibva kuHarare. Ndikati chitorai motikari tisangane pamusiwa. Ndibva haya motikari kwaGombwe tikasangana pamusiwa. Tikabva taenda, munhu asingagoni kuyamwisa mwana, asingagoni kutaura. But Muroora kumusha kwavo ndekwa Morris, kwaMurehwako.
tichingonoti yambuke karukuva so tichisvika pamorisi Muroora akatanga kusumuka so motikari mupi. Saka ndakagara padhuze nehanzvadzi akabva ndikodora zvikanziona ndichibva ndatarisa so ndikati apo tichingonosvika pachikoro pai ndiye akatanga kutaura 10 left agona kutaura manje asi kwese kunokauko zuva rese ranga asingagoni kutaura tatenda paleft zvikanzi musapinde pachikoro handizvo tasvika tatenda futi tasvika padhuze nepamusha ndobva ati avo pana atete vangu ava hatina kusvika pamusha akaramba kusvika pamusha zvikanzi pakai pano pasango takapaka pasango zvava kuma 11 dzeusiku tapaka pasango pai ndobva tano zvikanzi pana atete vangu vari ipapo ndikati iwo kutaura kuti pana atete vangu havasvike here vakaramba zvikanzi endai ipapo ndatotungamira kudhara tichisvika pai tichitaura naatete vai atete vai kutaura chokwadi havana kumbonetsa ndobva tanga kumutsa musha wese wedzinza handidizvo vanhu vai vaungana point yatanga taita isusu ndeyekuti pambotaurwa naamai pachinzi vairamba pfuma vakatinonotsa kubva August last year kusvika up to January vachiramba mari handidizvo zvokutoti vanhu venharaunda vaibvunza kuti hatitoda kuroora nokuti mhepo iyi yakapedzera yakutaura kuti endai monoroora asi ndo vakanga vanonotsa nyaya 3 times vachichinja nyaya dzipi dzokuroora. Saka taenda nemari iye tanoroora kuya tasvika pamusha vakabva vataura kuti hazvigone kuti titambire Muroora pasina tsvakere kunonombonano handidizvo ndobva tatidini mari yekuti bvise tsvakere kunonombonano iri papi iripo mari yacho inge itoripo ndobva dare raungana tabvisa tsvakere kuno tabvisa mbonano ava Muroora netimu rimwe rese riri kupi riri kunzoka vasati vapinda mumusha vazopinda mumusha paye vanzi ngavauye mhepo iye yakabata haina kubva nokuti ndatataura kuti usazobva iwewe nokuti tinozonyara waenda iwewe mhepo iye yasvika kuye vabva vatanga kuimba tabvisa tsvakere kunombonano zvesvo vanhu vawirirana isu takati isusu nyaya yekuimba kwenyu nenyaya dzemumusha menyu hatichadzigarira isi taakubva vataenda kumotikari ndokwatakarara kota pasi 3 tichitanga kurara dare rese rapera ndobva vatanga kuimba mhepo iye yakabva yataura kuti ini ndauya pano ndine amai ambuya vemusikana uyu tauya panapa kuti ini ndizotaura nyaya yekuroora kuda kuitwa mumusha muno nokuti ndaona vanhu vatemana ndobva yataura mhepo iye kuti pfuma ichabvisirwa kumba kwababa wake handidizvo pababa vake pacho pane disadvantage yekuti baba mukuru ndo pakavakwa pababa vake chaivo hapana imba kana imba chaiyo hapana. Saka vanhu vaida kuti vaende nobvisira pamusha pane vanhu mhepo iye ikataura kuti bvisai pfuma kupi uku right bo isi tasvika pai vanhu vaiva dare raungana handina kumbotadza ini ndakabva ndatora mari nini which is $60 pa$60 ndikaona kuti ndini ndaunganidza vanhu vese papi panapa tikaenda kutsvaka grocery isusu rokuti vanhu vadye papi zvakasanganisira nehuku wokuti aiwa vanhu vafare papi panapa vachiita program dzavo taita program iyeyo tikati isusu hatichagara nokuti Muroora tamusiya umusha dare rese tapedza isi taakuenda chisarai muchigarisa mhepo ipi vanhu vese vemusha imomo vakainzwa mhepo ipi iyoyi ndobva isusu tauya kunoku nemotikari yedu tasvika kupi havana kumboita 1 week ndobva Muroora anzi akudzoka ndobva ndabvunza ini ndikati ipipi mhepo iri apa yakakura 1 week mapedza here imi zvikanzi apedza ndikati apo Muroora abva adzoka mupi abva adzoka muno adzoka muno Muroora isu ndobva tatanga futi kuronga program yekuti takuda kuroora mhepo iye ini chakandishambisa ndechekuti kubva nokubva isusu pakurarama kwedu handisati ndamboona mhepo inoreva pfuma ini but mhepo iye yaiuya panapa yaitaura nyaya yekuroorwa iyo yakatofa mheti taida kuroora iyo here kana taida kuroora uyu kusvika tazomhanya isusu tiri pamhepo ipapo baba kana muchiti mhepo yange yakagara Muroora sorry alright kana muchiti mhepo yange yakagara Muroora imhepo yekuchechi here ndanzwa muchiti pano apa ndepechipostori handiti Muroora wo futi ndewechipostori here alright saka mhepo iyi yaibata anga ari munhu anoshandira here anobatsira here nyatsonitsanangurei pamhepo apa ndoda kunzwisisa zvizere kuti mhepo inobata munhu akaita sei inenge ichibva kupi zvakadaro mhepo iyi inini ndazosepa nokuti mhepo inofanira kuti kana ichinge yabata inotaura ka1 yopa vanhu dare vanhu voziva kuti vari kufamba sei handindizvo but mhepo iyi yaita maon and off kuti ikabata nhasi jamba 1 day 2 yobata ichitaura same problem yepfuma handimapanzwisisa ndo nyaya yakazotinesa saka nyaya iyo yakazotipusha kuti isusu tikurumidze kumhanya kunobvisa pfuma kupi uko mhepo iyi inongobata pane munhu chero zvake here kana kuti imi munogona kutobatwa nemhepo here pamuri papa
kana kuti uyu anga ine mhepo akatopinda mumusha menyu aine mhepo achingogara achigarwa otanga kutsanangura zvaanenge achitsanangura kana zvakazongotanga makazotanga ungoita zvekutongoona kuti munhu abatwa nemhepo chii chainyatsoitika panyaya yemhepo mhepo iyi haina kutanga nhasi yakatanga Muroora achidonha kuHarare yaitotaura nyaya yekudzokera kumusha saka isusu taichengeta secret tichiti mhepo dzinogona kushandirwa navaprofiti dzikapera nokushingawo nokuti Muroora taimuda papi pano saka mhepo iyi yakazosvika manje pakuti yanga yaenda ichikwidza aitanga achidonha achibva pakudonha handindizvo yabva yatanga kureva pfuma tabva tanobvisa pfuma yabva pakureva pfuma yanga yakusvika pakuti mhepo yakutikurira kuti yabata moto pamoto ndopata zosarenda manje. Alright baba, saka pamasarenda kuti Muroora achidzokera kumba kwavo here kana kuti muchiri kuda kuramba muchirwisana nemhepo iyi kuti dambudziko reMuroora ripere muchaita sei semhuri? Isusu maonero ataita apa kudemera nyaya yedu ndi panhu paviri. Wani ndipekuti vanhu vedzinza rake handiti tikavaudza kuti taita problem havasi kuuya kuzovabhiya panapa. Munhu ari kuita losi ndini panapa. Anohaya motikari, takahaya mota for the first time tikaenda which is $250. Handizvo akauya ndobva adonha futi panapa, ndobva ana atete vacho vatorwa pakarara muno mushamva muno, ndobva vauya panapa. Handizvo vakaenda kumuprofiti vakaenda kunobatsirwa. Mhepo yeye ikataura futi kuti ndiendesei kumusha ndokwandaa notaura dare rangu kupi ikoko. Vana atete vaya tikavapa $65 panapa yokuti vaende futi kupi kunotaura nyaya dzavo. Vataura ikoko. One chimwe chinhu chinonetsa ndechekuti imimi kana mukasubmitirwa munhu handizvo mukaatenda duty munofanira kuti muzouya fireback kuzondipa feedback kuti mamhanya kubva papi kusvika papi. Hapana akatsika panapa. Saka inini handikwanise kutaura problem isiri yangu nokuti zvangu zvacho handisati ndapedza. Saka munhu ngaamire nenyaya yani yake handizvo. Saka inini ndingati muchidimbu ndechekuti pamoto ndopakazoita chikahadzo chokuti waitsva. Inini ndiri kuHarare ndakazofonerwa kuma12. Ndafonerwa kuma12 ndanditori mutown. Ndakauya nemapushi panapa handizvo. Ndatoona kuti kumubha kuchetesa akuchaendeka. Ndasvika panapa ndakanzwa nyaya yemoto. Kusvika moto uye vanhu vakaumhanya vakadzima uchitsva kusvika mwana musikana panapa akatsva. Ivo vanhu vacho kuti vaatende kuti regai tonoonawo pakatsva pacho. Handizvo hapana akauya. Asi chavanogona chiti chokuti munhu ngaadzokere. Handimazviona. Saka moto uye vapostori vazouya, vapostori vakauya panapa. Vakarara vachiimba, ende handingati vakauya, vakatombogara panapa zvinogona 3-4 days. Ini ndabva ndazodecide ndikati no, Muroora nyaya iri pavanhu yekuti hatichanzwisisa kuti mhepo yangu nezvako zvakamira sei. Ngatimbosepareta. Handizvo. Iwe chienda nehanzva dzavo. Handizvo. Ndichiitira kuti uyu Muroora ambova free. Ambova free. Zvimbotakurwa bhozi ndokwakawandira vanhu. Handizvo. Vaenda neMuroora, Muroora asati aenda akagara apa. Akanyatsotaura kuti baba ini ndikuenda zvangu but chigure chatungamira kumberi uku ndaona moto watsva. Saka inini ndikutonyara ndinopisa imba yenkwasha. Saka Muroora munhu wekuti tingati anoratidzwa here pamweya, anoita sei, ane zviri paari here? Tiriko kumasowe uko kuchechi. Munhu wekuti anoratidzwa here, anobatsira here, anoshandira here? Haashandire, but kana pakuda kuita event anoiona. Obva atoziva kuti mangwana kune program yakati, mangwana kune program yakati. Saka aigara ataura nyaya dzake kuti moto ndauona, chigure ndachiona. Aenda kuhanzvadziko, ini ndaenda kutogeza ndiende kubasa. Yenge tori Sunday, ndatokumbirawo kubasa. Aenda kuhanzvadziko kuma 9 ndakuda kutogeza ndibude. Ndinzwa hanzvadzi yakutoti moto kuno. Futi chiko. Alright, ini ndakataura naye ndakati hanzvadzi, imi chisiya imba yechitsva. Isiye itsve imimi. Munhu uyo ngaageze tisangane mushamba. Ini ndakabva panapa. Nomwe shamwari wangu anogara kwaMuponda. Nahanzvadzi naye Muroora tikasangana mushamba. Apa mama kuda kuenda naye kumusha kwake here pamakati ngauye mushamba. Apa tata kuenda naye kumusha kwake kuti tione kuti tingabatsirana kusvika papi. Saka tasvika mushamba Muroora akauya naatete nahanzvadzi handizi. Asvika nahanzvadzi paipai ndobva takwira motikari. Motikari paipai dzakatishupa. Saka dzatishupa paipai ndobva ndaona motikari yaMP amapiki. Ndobva mapiki anogona kutibatsira. Ndobva ndaenda ndikati MP ndine program yangu yakadai svika nyaya yekundikuisa chomusoro. MP ndiyo vakazotipa motikari kubva mushamba kuenda kumba kwoMuroora kwaatete vake
tasvika kuye atete vacho takavaona ndabva ndavapa tete ndakati tete nyaya iri panhu yekuti kumba kwaita problem Muroora kune moto uri kubatira kubva panyaya dzedu dzekuti ari kuwa iko zvino zvasvika pamoto asi point iripo ndeyekutoti imi chisarai neMuroora ini ndaakudzokera ini ndaakumbonotsvagawo kwangu imi motsvagawo kupi kunoko handi ndizvo zvikanzi naatete vaya handisi kukwanisa kusara neMuroora ndikati isisi hatigone kuenda kuna baba nemhaka yekuti baba makata imi michitisvitsirai kuna baba nokuti imimika hamusiri muridzi wenyaya yababa vacho vachi varipo mushure mekunge tasangana nababa vacho vanga vakadhakwa zvisingaiti asi tavabhuka kuti isi tiri kuya nemwana munhu onakidzwa nokunwa hwawaisi tichiruza mari vanga vasingataurike navo kusvika tasvika paipai tete vacho vakatora time zvokubva takabva takasvika na1 kaiso takazobva pakota to 5 kota to 6 tichisumuka kukararako takabva kukarara kuye kuenda tsoka kusvika panapa tashaya motikari handiti saka ivo atete vaye vakaita bhizi rekuramba Muroora handitizvo atete ava vanga vana nemurume wavo nemurume womunin'ina wavo ranga radari takaungana papi ipapo handiti saka takataura navo zvakawanda ipapapo ndikati inengoko zvino zvimukuramba Muroora imimi ko akatsvira kumba kwedu mukutoramba mwana wenyu ari mupenyu uyu achifamba dai uri moto wekuti wakamupisa taiwirirana here apa inini ndakavati inini chisarai neMuroora imimi kana masara neMuroora imimi handiti kana paine programu yamuda kuti mufambe neMuroora rwuri rwendo ndifonerei ndikupei mari murerukirwe pakufamba handi ndizvo manje ndikakwana ndondiwari imi Muroora nemwana muzukuru tikukupai chikafu asi mukomana uyu hauyi tinopa amai vari kumba ndovanouya nemari ipi iyoyo kuti tizo paite programu yekuti tifambidzane zvakaita but vanhu uri kuvatadza kurara handi ndizvo isu takagara neMuroora zvinokwanisa gore ne3 months ivo vakatadza kuita 1 night nemwana wani wavo varipota kumba kwaChairman usiku muri kuya usiku kunoitei dare rinoitwa usiku here vakasvika usiku kumba kwaChairman vasvika panapa ndobva vatadza kutambirwa ndobva vaenda kumba kwaChairman kuya havana kumbokurara varamwa futi hamene kwavanorara musango handi mazvona kusvika yazosvika kudare ramambo handi ndizvo iko zvino we are sued namambo kuti tiri kudiwa musi wa7 neprogramu ipi iyoyi saka nyaya iyi kai kutaura chokwadi yakareba because mukaona kuti event iyi yaitika every week handi ndizvo kusvika pa3 years tichiita event iyi paevery week yainozvi patakaenda kunoroora kubaba vacho havana musha vakaenda kunoroorwa pasi pemabhurosi fanike pamuti uyu pasi ndopakabvisirwa pfuma ipi iyo handiti vanhu vakavaka achimusakasaka sochepepa ndomaisvikira gorosari vanhu vachienda uko vakuwacha hanombopuwa imba vakuwacha imba yavakaenda nayo yenge iri motikari saka ndangoti muchidimbu muzive kuti ndomamirira akaita nyaya ipi iyi yamawira panapa ndatenda aiwa ndanzwa muchiti nyaya yakwamambo imimi maakusuwiwana naatezvera venyu muri kupiwa mhosva yekuti chi mhosva yatiri kupiwa ndeyekuti ivo vari kuti takavananga uroi nekuti makadzorera mwana handisati ndanzwisisa poindi yavo bhozi asati ataura navo kwamambo kwacho kuti poindi yavo vari kuti ndakavananga uroi nekuti adzosera mwana here ende whatsoever kana wadzoserwa mwana wako mwana ndewako sha handi ndizvo unorambire mwana wako wozongoita suu yekuti iwewe une imwe kesi noti kutaura kuti ukadzorwa mwana wako wati vanhu vakudanga uroi saka ini ndakatongomirira kuti ndoda unobvunzawo kuti wacho wandakataura naye kuti muroi ndiani nokuti hapana sina mhepo kana nchiti mhepo inogona kuita mhepo yakanaka inogona kuita mhepo yakaipa saka they should ask me kuti mhepo yandaitaura ndeipi ende iyo mhepo yacho yaitotaurawo futi iyo vachiita vachinzwa natete vacho vakatodya sadza pano vakarara pano pavakaenda vachinoshandirwa noprofiti achiti pane mhepo iri kutaura handina kuziva kuti vanga vaenda unopuhwa mari here kana kuti vanga vaenda unoshandirwa nyaya dzei nekuti kana vakuti ndakavananga uroika ini nofuti ndida kutoti ko uroi hwacho hwandakavananga handichaunzwisisa ini ende vachagona kunditsanangura zvizere nokuti ndonyaya ndiri kuda ndizoda manje ya zvakaoma saka semhuri patave panapa mamirira kuenda kwamambo Muroora iko zvino izvi akamboenda kumusha kwavo chii chamaronga semhuri kana tapedza zvekwamambo zvese Muroora ari kudzoka here kana kuti ndo kutoparara kwemba yeMuroora maonero angu kusarenda kuri right kungotaura zviri straight kuri right hatidi kubhenda bhozi tirambisa nguva handizvo nyaya iri apa ndeyekuti tongosarenda kuti A woenda kuna A, B woenda kuna B handi ndizvo haisitori problem nokuti kusarenda tese tiri vapenyu
zviripo pane kuzosarenda futi kuti iwe wauya wakuzointerview hapana panyaya yerufu hapana zvatinenge taita ndataura. Aiwa ndinokutendai baba nenguva yenyu. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, mhuri yekwaChemusora vachitsanangura dambudziko ravari kusangana naro mumusha mavo rekubvira kuri kuita mumba zvisina tsarukano vasingazivi kuti moto uri kubva kupi. Zvinova izvozvo vari kufungira kuti zvakatanga mushure mekunge Muroora apinzwa mumusha, vainzirwa Muroora nemwanakomana wavo wavanofungidzira kuti iye ndiye ane mhepo iri kukonzera zvese izvi. Takusira kwamuri imi vatariri veSly Media kune vanoda kuvabatsira kana vane chekutaura pamusoro penyaya iyi zvichida kuti mhepo iyi inge ichibva pane Muroora kana angave maadvices, munotibata panhamba dziri kubuda pascreen apo kana kuvabata ivo vaChemusora, baba naamai Chemusora. Tichizosangana zvakare mune mamwe maprograms anotevera. Zita ndinoitwa Kundai Chitate, Sly Media TV, Building Bridges.